Who was he? Who's out that card? Who that guy's go? Who's in bed, you know? Nakapano patawa bando frandi imba yedio ye tripu waka yu yu. Ehe. Ehe, ndo kumbiri payo yu kukuno. Chango suona edu, chiona neto kwenye mwedi kutraka mila kuhu. Nesitari kila hutu muna chpinda mbeti urake, upinda ni muno umu. Toro onge riki furi kila ufuku. Zuro, chaka mengi tamboto wa shokuti veranda. But chite wa uza yukuti, chaka zo bisanya veranda ni kuda kwe situation ipi. Chaka zo bisa veranda ni kuda kwe situation yukuti. Varipano, puku garapacho, apana saka. Sunu suacho zi. Batani tuwa kwacho kurukuti netzei hapo asi doze shume zakangweta utizo ubisa varandu. Because takano ti tingaso to waste among my resources alofana unge pa machine na tuku kitchen kana kutuku toilet. Since tuku ushanda tino iti tight budget. Budget yedu yaka money kidzana ene mawandilacha tino ita jinu na sita wana 5 bags mangwana tapuwa door frame mangwana tawana air vent mangwana taita say but for the meantime chandiru kunyanya kwa wala na chwe ndiche kutisemendi nga ingo gara iripo like 2 bags extra kuitira kuti nyangwe nhasi izvozvi mamuchinudzwa nhasi mashasa 3 mabhegi ndakaya ne 5 handitini saka nhasi futi ndauya nemamwe kureva kuti mangwana tinokwanisa kupedza zuva rakanaka kusvira mangwana anokwanisa futi kushanda zvakare tichingoramba chiwedzera mushamba asi mangwana I think I promise kuti ndofanira kuya ne door frame kuti ndigara ndazova kuti zvapera izvozvi saka nhasi kuti mangwana munokwanisa kugara mangoisa door frame kuti azviite mangwana kana riripo tinotsveta regai ndiuye naro tibva tangozva kuti tichika muchavharika ichocho because munhu wacho ndato muti tikutenga dofri ehe saka ndoma wanira mamwe atinoita zvinhu iwayo mbichana mbichana nekuti zvandakambotsanangura zviya munozviziva kuti takakudza kumaproject edu atingonziwa zvinhu zvu zvinouya step by step mwana ndosaka paipai taikumbira tatikaona vanotibatsira mucommunity zvinotipa ichi kurara kanaka handieneserwa because da tichizotaura nevava tichivatenda vanhu vauya kuzo right. Corner for the people. And right. Hey, what are you saying? And just stop my money. I will take you from my. Hmm? Ah, so I don't know who is a pair. You don't look at it. So I cook. Cook, goody. Rat cook. Rat queer. Rat queer. And you look oh, to fuma chembera. Oh, la iti. This is a good way, Muchaneta. Yeah, yeah. The next time I'm going to send you to the bathroom. Eh.